Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare confession yangu yakamira sekudai. So ndiri murume ende ndine makore 41 years ekuberekwa. Baba vangu vaindiudza masecrets avo ose, saka zvakazoitika mukoma ndezvekudai: baba vakati vamwe sesi vangu vatanga kurwara, vaizvimba makumbo zvekare nemaoko, ende vainge vasingachagoni kana kutaura. Saka takati taudzwa nemukuasha kuti sisi vedu vainge varwara, iyewo ainge ambozama kuti ange achienda navo kuma-private doctors, but hapana kana chazvainge zvichibatsira. Sisi ava vakarwara vainge vari kuUK. Saka baba vakabva vachizoti kwandiri, it was a surprise mukoma, vakati vainge vachida kuti tinge tichienda kuMbare. Takaenda kuMbare tikanopinda mumaflats ekumatapi, ndokubva vachizotanga kutaura nevamwe sekuru avo vainge vari vechirudzi. Zvinova zviri zvinhu zvakatondishamisa kuti kosei baba vangu vainge vava kubetserwa nen'anga iyo yainge iri yekuMalawi, because baba vangu vainge vatori overseer kuchechi. Saka ndakangorambawo ndakanyarara. Saka vachitaura nen'anga iyoyo kuburikidza nemuturikiri, because ainge asingatonyatso kutaura chishona chinonzwisisika, saka paitova nemuturikiri. Ndipo apo pandakazobata nyaya yekuti mudzinza mune munhu akauraya, but munhu akauraya uyu zita rake rainge risingataurwe nezvaro, but baba pakazonovigwa mutumbi wemunhu iye akapondewa, airatidza kuti ainge ari mushandi wehama yababa. Baba vangu ndivo vakatochera gomba racho, zvekare nekwaakavigwa vainge vachitokuziva. Saka vakati vainge vachida kuti mweya uyo wainge wava kurwarisa sisi vainge vari kuUK, mweya iwoyo wainge uchifanira kuti unge uchimbotama kubva pavari, uye zvekare wainge usingatendedzwe kuti unge uchizonozorora pavari pana amai kana kuti pavazukuru vavo vakaitwa nevana vavo, including me as well, nevaroora vavo. Vakati handidi kuti mhuri yangu inge ichizotevererwa nemweya wemunhu uyu. Saka mukoma vakabva vachizonzi vange vachitora mahuswa. Takatobuda panze tikatsvaka mahuswa, ndokubva achizotanga kupiswa mahuswa aya. Pakazotorwa huku. Mushure mekunge kwatorwa huku iyoyo mukoma, baba vakanzi vaifanira kuti vange vachidzipa, vobva vachizoisa musoro wayo muchiutsi kusvika ichizonofa, ichikachidziwa nechiutsi. Vakaita saizvozvo. Kuda kweabout 10 minutes vakangoibata huku iyoyo kusvika ichizonorukutika, ndokubva yachizofa. Baba vangu vakanzi vaifanira kuti vange vachizoicheka huku iyoyo mushure mekunge vaiundura. Vakanzi taifanira kuti tinge tichizofamba tichinosiya mapisi mumayadhi ehama dzose dzababa, uko kwavainge vachida kuti mweya wacho wengozi unge uchizoenda kunozorora. Apa remember kuti semhuri tainge tiri vanhu tainamata tose, kusina kana aimboenda kun'anga, asi baba naamai vangu vaienda kun'anga. Izvi vaizviita in secret usiku. Kunyange ipapo takatobuda huri usiku tikaenda kuMbare kunobetserwa nen'anga. Tichibvako mukoma, nyama iyoyo yainge yatochekwa kuitwa mapisi. Takatanga nekumba kwemadzitete vedu avo vainge vachigara muWaterfalls. Vamwe vacho vairoja, vamwe vacho vainge vatori neimba yavo muWaterfalls, dziri hanzvadzi dzababa. Takaenda tikanorasa mapisi, ndokubva tachizobvako tikabva tachizoenda kumwe kwainge kuchigara vamwe vana vatete, zvekare nekumba kwana
bamunini nekumba kwana bamukuru. Taifamba tichirasa nyama yacho iyoyo uri usiku. Then piece yekupedzisira, I still remember kuti yainge iri nzondora. Ndokubva baba vangu vazoidya, but vakazoidya kumakuva, yainge isina kubikwa sezvavainge vaudzwa nen'anga. Mangwana acho makuseni vakati padainge ndamuka vakandibvunza kuti ndainge ndiine hope here dzandainge ndakarota. Ndakavaudza kuti ndainge ndichiona makuva ainge akawanda awo andainge ndakarota muhope, ende baba vangu ivo ndivo vainge vacheresa makuva iwawo. Ndakazovaona vaine umwe munhu uyo wandisina kukwanisa kuona kuti aiva murume here kana kuti munhukadzi, uyo wavainge vachiratidza makuva iwawo ainge akacherwa. Chakazondishamisa ndechekuti ndakazoona vatete ndivo vakazotanga kufa, avo vandati vainge vasina imba asi vainge vachiloja muwaterfalls. Ndivo vainge vakatungamirira vachifamba vari kumberi vachiteverwa neumwe mwana wabamunini uyo akazowirwa nemakreti ari kubasa kwake kwaainge achishanda akafira pasport, uye zvekare nevamwe bamunini zvekare vainge vari kumashure vakaita mudungwe. Umwe neumwe mukoma achifamba aiti kana akafamba obva aenda panenge paine gomba iro rakachereswa nababa vangu, obva anongedzera. Achimbonongedzera chete, kwaiuya mhepo yobva yamutakura achichema achiti vana vangu kane vana vangu vatosara dzavanherera, achichema obva awisirwa mugomba racho iroro robva razvifushira rega. Ndaizoona munhu uyo airatidza kuti iye akapondewa, it's either nababa kana kuti neimwe hama yepedyo yababa uyo ainge asingadi kuti zvinge zvichizivikanwa. Ndichimuona akazara ropa akagara pamusoro peguva. Pandakavaudza izvi, guess what, baba vangu vakabva vachizopinda mumba, because ipapo tainge takatogara panze tiri kuseri kwemba tichiita sekunge tiri kudziya zvedu zuva. Vakaenda vakabva vachizonotora hupfu. Vakati vatora hupfu ndokubva vachizotora madota vakazanganisa vakaisa mukapu vakati ndinge ndichizonwa. Kubva ipapo hope idzodzo ndainge ndava kusadzirota, asi chaingoitika ndechekuti ndaingonzwa kana zita. Ndaiti kana ndikanzwa zita rekuti Shepherd, sabamunini vangu vainge vachinzi Shepherd, pandakangonzwa voice rakati Shepherd ndikabva ndatoziva kutoti nguva yavo yekufa yainge yakwana. Uku sisi avo vainge vachinzi vainge vava nekensa uye zvekare vaiva nemamwe machronic illnesses, vakatonzi vainge vasisina kana more than 2 months dzekurarama. Sisi vavo mukomanashe vakazotosvika pakuzotozvara umwe mwana, zvinhu zvavo zvichitofamba zvakanaka, but hama mukoma dzakapera kufa. Kana kuri sekwedu kumusha kwachihota, ndikangoti kwatongova kudongo, hakuna anoda kugarako because kunotyisa. Takamboedza kuti vamwe bamunini ndivo murombo nomhuri yedu yose, tikabva tati tainge tichida kuti vange vachizoenda kunogara kumusha kuitira kuti pamba pasazoita padongo, but vakabvako vachimhanyiswa nemazizi. Pamba apa mukoma kunyange sabhuku paakamboda kutengesa musha akazomboregedza hamene kuti ane zvaakaona here kana kuti pane zvakamuvhundutsira. Pamusha pane makuva akawanda mukoma zvekuti panotoita sekunge pagraveyard revillage rose, because so far hama dzakashayika. Ndichingoverenga dzakavigirwa kumusha kwakavigwa vanhu 25 vemumhuri, including vainge vari vakoma, vanin'ina, vana vatete vainge vari 11 mumhuri mavo, uye zvekare nevana vamwe zvekare nevazukuru, sekuru nagogo vainge vagara vakavigirwapo pamusha pavo. Saka kune makuva akawanda. Kukumbudzi uko hatitauri zvekare kune dzimwe hama dzakavigirwako. Saka pane zvose izvo zvakaitwa nababa vangu,
vakaudza inini vakati handifaniri kuti ndinge ndichizoudza kana munhu. Ndakazoitawo mistake ndikaudza mudzimai wangu. Mushure mekunge ndaudza mudzimai wangu takazoshayikirwa nemwana. Mwana uyu akangodonha apo paainge ari kuchikoro ndokubva achizofa. By the time patakazosvika kuchipatara mwana ainge atofa. Maticha avo vatakawana variko kuchipatara vaiti ivo mwana paakafa aita sekunge munhu ari kukachidzwa semafiro awo akaita hukumu iyo yainge yakadzipwa nababa vangu. Ndokufa kunoita vanhu vemudzinza rekwedu. Saka handizivi kuti mukoma kana ndikada kuzivisa hama ndingatanga ndichiti kudii. Vanhu havangazoti sezvo baba vangu ivo vasisipo vanozoti zvimwe kuda ndini ndakaromba ndava kuda kungoti ndibaba nekuda kwekuti ivo baba vanenge vasingakwanisi kuzopindura kana paine mibvunzo inenge yabvunzwa nevehukama. Ndibetserei mukoma nemazano. Ndizvowo zviri kuitika kudzinza rekwedu. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Idziwo ndo mhiko dzangu dzandinoita idzi kuti ndirambe ndichiita zvemabusinesses. Ndakaromba mufunge ndichirombera chigayo chaicho neshop, asi makore acho iwawo kunzi wainge uri munhu aiva nechigayo neshop zvaitotyisa ende maitonzi ndimi vanhu vanenge vaine mari. Asi iko zvinozvi zvigayo zvava kungotengwa chero nemunhuwo zvake ende hazvisisina mari zvezvigayo. Basa randainge ndichiita raiva riri rekudhiraivha matraki. Ndakadzidziswawo nabamukuru mukoma wababa vangu avo vainge vachiita zvekudhiraivhawo matraki. Ndikangoti hama dzangu dzakawanda basa ratinongoita nderekudhiraivha matraki ndezvemumhuri izvi. So far ndarara nevakadzi vanokwana ivo kuita 500 vandakaverenga, nekuti vakadzi vose avo vandinorara navo ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichinyora zita. Kana ndanyora zita rake pabepa ndinoenda kuninga ndobva ndachizonokanda chibepa chinenge chiine zita rake. Kana ndiine surname yake zvekare ndinenge ndakanyora zita nesurname ndobva ndakanda muhari. Saka kana ndakanda muhari imomo munobva machizotanga kubvira moto, then bepa riya rinobva rachizotsva. Kutsva kwarinenge raita zvinoreva kuti zvinhu zvangu zvinenge zvichitofamba zvakanaka. Ndiri murume ndine makore 51 years ekuberekwa. Ndainge ndichishanda as a long distance truck driver. Ndakaberekerwawo muGweru, then ndikazodzidziswa zvekudhiraivha nabamukuru vangu. Bamukuru vainge vagara vachishandira imwe kambani kuSouth Africa. Ndokubva ndachizoendawo kuSouth Africa. Tainge tichisenga malodi kubva muSouth Africa kuenda Zimbabwe, Botswana, Mozambique neZambia. Saka mumabasa umu mukushanda ndaiva ndiine zvandainge ndichisangana nazvo, zvimwe zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuromba. Ndakaromberawo kuMozambique. Mushure mekunge ndaenda kuMozambique ndainge ndiine dhiziri randainge ndiinaro. Saka ndakati ndichitaura neumwewo muMozambican ainge akapaka traki rake padhuze nepandainge ndakapaka. Akabva achizoti kwandiri, kana uchida mushonga ndinozviziva kuti unoitawo madhiri efuel. Kana usingadi kubatwa nemurungu wako, ndine vanhu vandinoziva vanokwanisa kukupa mushonga wekuti kana ukaushandisa murungu wako anenge achingogara achikuvhunduka ende anenge achitya, because anenge achiziva kuti iwewe ndiwe unoita kuti kambani yake inge ichienda kumberi. Anokuita manager pabasa kunyange uchifamba netracking, but anenge achitokubvunza kuti saka izvezvi toita sei, torana sei kambani iyi.
ndakabva ndachizobvuma. Akabva achizofonera umwe mudhara akatouya apo patainge takamira, then ndokubva nyanga iya yazondibetsera. Matare acho takatomaitira mutrack, saka track randainge ndichishandisa inini hakuna munhu aikwanisa kufamba naro track iroro. Waiti kana kuri kunzi zviya, kana inini ndiri paoff, kana murungu akakuti tora track iro unge uchienda naro kubasa, it's either raita mabreakdown kasingaperi, kana kutoti zuva iroro ndiro rinenge riri zuva rekudzingwa kwako basa. It's either waikwanisa kungobatwa uchiita mamwe madhiri asingatendedzwi pabasa, kana kutoita accident. Asi accident iyoyo mukoma, it's either raikwanisa kungoputika kana vhiri, murungu obva atokudzinga basa. Saka vanhu vandaishanda navo vaitoti kana ndiri kuoff vaitosarudza kutombomira kurishandisa track iroro kusvika murungu ava kutozviziva kuti track iroro raingofamba nemi chete. Saka zvinhu zvandakatora mukomanashe zvakazonoita kakunopanduka, because sekuru vakandibatsira, vainge vakandiudza kuti ndinofanira kungomirira nguva yekuti kana ndadzokera kumusha then ndobva ndachizonosangana pabonde nemudzimai. Asi munoziva kuti mukufamba umu munenge muine matemptation. Ndakazotanga kudanana neumwe mukadzi wekuzambia, saka kuzorara kwatainge tichiita tose mutrack mangu ndo zvakazoita kuti zvinhu zvinge zvichizopanduka. By then ndainge ndatotenga chigayo uye zvekare neshop, zvinhu zvangu zvichinyasokufamba negwara rakanaka. Zvinhu zvakati zvapanduka. Mukomana wangu uyo aishanda pachigayo handizivi kuti akazvifambisa sei, but mukoma akabva achizowirwa nechigayo akafirapo passport. Then ndokubva ndachizoti ndafamba ndikabva ndachizoudzwa kuti zvinhu zvangu sezvo zvainge zvakapanduka, zvainge zvava kutoda ropa, and so far zvainge zvakatouraya mushandi wangu. Iyewo ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimuita chikwambo changu kuitira kuti asazondimukira uri mweya wengozi. Ndakabva ndachizoti zvakanakai, ndokubva ndachizobetserwa, asi handina kubetserwa nen'anga iyo yandakatanga nayo iri yekuMozambique. Ndakazobetserwa nevamwe sekuru vemumugweru, tikaenda pachigayo changu, uye zvekare pakatomboita mazuva mukomanashe paine kabhaketi ako kainge kaine mvura iyo yandainge ndakatengeserwa iri mvura yekumoshwari. Ndiyo yainge yava kushanda semushonga wemudano, sezvamunoziva kuti parufu vanhu vanowanda, kunyange uri munhu anenge asingazivani nevanhu vepamusha avo vanenge vawirwa nedambudziko, asi unotongosvikapo uchitongobatawo maoko kana kuri kunzi zvinenge zvaitikawo munharaunda maunenge uchigara. Saka vanhu vainge vava kutouya vachibva kune mamwe mavillages ekure kure, vamwe vaitofamba zveabout 40 kilometers vachingoya kuzongogaisa pachigayo changu, because kudhara zvigayo izvi zvainge zvisati zvawanda ende zvaitokoshesewa especially mumavillages. Saka ndakaita mari ndikavhura shopu, ndikazovhura zvekare bhucha. Kana kuri sekubhucha ndainge ndichipota ndichishandako inini. Ndaiti makuseni zviya tisati tavhura bhucha, ndaitombotanga ndotomboklina nemvura iyo yandainge ndatengeserwa nevanhu vanoshanda mumamochwari. Izvi ndo zvandaiita. Saka mukoma ndakazotanga kufirwa nevana, ndipo pandakabva ndachizodzokera kuMozambique. Ndakati ndadzokera kuMozambique ndikawana n'anga iyo yakandibatsira yainge yashayika. Zvino ndakazononetsana nevana vacho because mari yavainge vachida iniwo handina kwandainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichiiwana, because vainge vachida mari yakawanda. Ndakazotanga kuita dambudziko nekusangana nematambudziko akaita sekuti ndaiti ndikangopinda mutraki umo maigara hari iyo yandainge ndichishandisa
paurombwa hwangu ndaitanga kuzvimba makumbo uye zvikare nekutemwa nemusoro. Ndainge ndisingachakwanisi kushanda. Murungu wangu akabva achizondimisa basa. Saka kana ari semurungu ndakabva ndachizomukandirawo mhepo, zvinhu zvake zvikabva zvachizodhakwa. Motikari dzake dzose, matraki akapera kuita maaccident. Patori nevanhu vaviri avo vakafa mushure mekunge vaita maaccident, vainge vari madriver, vanhu vandainge ndakatomboshanda navo. Saka ndakangozviitira kuti ndinge ndichimunyisa nekuda kwekuti ainge akandimisa basa. Fast forward mukoma, ndakatanga kutevererwa negudo. Gudo iri rainge richindinetsa because ndo rimwe randaishandisa zvekare mumabasa angu awo andaiita ekudriver matraki. Sezvo ndainge ndisingachakwanisi kuwana basa rekudriver because ndaiti kunyangwe ndikanzi ndinenge ndadaidzwa uko kunenge kuine munhu anenge aine track, saka ndaiti ndikaendako ndikatoitwa interview ndotobva ndachizotopasa, asi kuti tinge tichizowirirana taizongonetsana, then munhu obva andiudza kuti ano ndichazokufonera. Ndichingobvapo anobva atowana umwe driver ototanga kutoshanda neumwe munhu, then ozongondiudza kutoti ndatowana umwe munhu, there is no need yekuti unge uchizoramba wakamirira call yangu because ndatova nemushandi wandawana nechekare. Uku gudo rangu iro ndainge ndakaritorera kuti ndinge ndichikwanisa kuzoita zvekudriver matrack. Saka rakazova dambudziko mukoma rekuti gudo riri kundinetsa uku nekusite. Ndiri kufanira kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dzekuramba ndichirara nevanhukadzi. Saka ndo pandakazoita serious ipapo, ndakazoti ndatenga motikari ndaikwanisa kudriver kubva muno mugweru kunobuda kana kuMozambique, ndichifamba ndichipika up vangava vari vakadzi avo vanoita zvekunohodha kune dzimwe nyika. Ndotofamba naye mukadzi iyeye ndomusvitsa shoko. Ndichimusvitsa shoko ndinenge ndine kachitanda kandinenge ndichitambisa mumuromo mangu, ako kanozoita kuti iye ange achizoda kuzorara neni, nekuti mashoko ose anenge achibuda mumuromo mangu kwaari anenge achiita kutapira senhapitapi kuita huchi, zvekuti kana ndikamuudza kuti ngatimbotsvaka pamwe pekuti tinozorora tobva tarara tose tozosimukira zvedu. Pavakadzi vose vandakatakura mumotikari mangu hakuna akaramba kusvika ndichizosvitsa namba yangu 500. Saka pavakadzi vose vandairara navo ndainyora mazita avo mukadhayari, then ndobva ndachizobvarura apo pandinenge ndanyora zita remukadzi wandinenge ndakarara naye, then ndobva ndachizoenda mugomo, ndobva ndachizonokanda chipepa chiya muhari. Dambudziko guru razondiunza pano, ndiri kurwara mukoma, handichanyatsokuona zvakanaka. Ndakatanga kurwara makore iwawo apo pandakamiswa basa. Sezvandakuudzai kuti gudo rangu sezvo ndakaritorera kuti ringe richindibatsira mumabasa angu andaiita ekudriver matrack, kuti ripote richindizorodza kana huri usiku zviya ndikwanise kuti ndinge ndichizozorora. Saka gudo rakati rauya kwandiri rikati iro rainge richida kuti ndinge ndichitsvaka basa, nekuda kwekuti ndainge ndatova nenguva ndichingofamba ndichingotsvaka basa asi ndisingakwanise kuti ndinge ndichiriwana basa racho. Ndo pandakabva ndachizongonetsana naro ndikabva ndachizoenda kumaprofita. Saka ndine chimufananidzo icho chandainge ndakanzi ndinge ndichitenga. Chimufananidzo ichocho ndicho icho chandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizochichengeta mutrack, kana kuti pose pandinenge ndinenge ndiinacho chiri chimufananidzo chegudo chainge chakavezwa chichita sekunge chakabata steering wheel, ndipo paigara chikwambo changu. Saka ndabhoyekana mukoma, izvi ndo zvandakazoita. Ndakabva ndachizoenda kumaprofita ndiinacho, ndikabva ndati kumuprofita ichi ndo chinhu chandakarombera pachiri pabasa rangu rekudriver matrack. Zvino handichadrive matrack, saka ndikuda kuti munge muchichipisa chinhu ichi. Vakabva vachizotora chimufananidzo chiya ndokubva vachizochipitsa, vakabva vachizondiitira munamato. Handina kunge ndakaziva kuti
muprofita ainge achindibatsira, muprofita iyeye aiona zvake, but ainge akatoromberawo chiprofita chake. Ndakazobatikana mushure mekunge ndazozviziva kuti munhu uyu ainge akatorombera chiprofita chake ichocho, because akangopisira zvinhu zvangu mahara. Iye kuronda matare aigona, ndiro rainge riri simba rake chete raainge ainaro rekungoronda matare, asi hakuna zvaainge achigona kuita kana kuzokubatsira nazvo after abva mukukurondera matare. Saka ndakangopisirwa chidhori mahara. Ndichisvika kumba ndakasvika ndikawana kuti gudo rangu rainge rakandimirira. Mukoma rakazondirova mbama mushure mekunge ndapfuura apo parainge rakamira. Rainge rati kwandiri, Sawira uyakatitaurirani. Ndikati kutaurirana kuti kudii? Ndokubva ndatodarikira paya ndichitoda kutonopinda mumba. Ndopandakangonzwa mucheka, ndikarohwa mbama ndikawira pasi. Mhuri yangu yakazobuda ichitoita zvokumhanya mushure mekunge yanzwa kuti painge paine chinhu chainge charira panze. Ndikavaudza zvainge zvaitika kuti ndainge ndarohwa nemunhu wandainge ndisina kuona. Havana kukwanisa kuzvinzwisisa panguva yacho iyoyo kuti chii chainge chaitika. Later on ndakazoudza mukadzi, asi handina kumuudza zvose, ndakamuudza zvishoma kuti chii chainge chaitika. To this very day mukoma ndinoshungurudzwa naro gudo iri. Apa kuMozambique ndakanzi nasekuru, handidi kana kugara ndakakuona zvikare pamba pangu uishiti yemunhu mushure mekunge ndakubatsira kuti zvinhu zvako zvinge zvichifamba zvakanaka. Iwewe wava kuenda, wava kunondifumura, uchindifumura kune vanhu vanoita zvezviprofita zvefeki. Ndaitokuona ipo paya uri munzira uchienda kunobetserwa, asi usingazvizivi kuti uri kubatsirwa nevanhu vefeki. Vakati kwandiri vainge vasingadi kana kundiona zvikare pamba pavo, saka handina kuzombodzokera zvikare kuMozambique. Hama dzangu nyaya yandiunza pano yakaoma. Ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibetsera. Vangava vari vanhu vanonamata chechi idzodzi dzemweya dzekumasowe, kana kuri kunzi mapasta vanoziva zvavanoita. Ndinodawo munhu wekuti kana achiti iye anonamata, kana ava kundinamatira asazongonamata zviya zvekuti anenge achingodawo mari, nekuti dambudziko randiinaro igurusa iro. Kana riri segudo iri rine ukasha, rine hasha. Pari zvino ndakaita kuti ringe richimboenda kunogara pane imwe brother yangu uyo akangotanga kungopenga. Vanhu vanofungidzira kuti kupenga wo kuri normal, but hakusi kunzi anopengeswa nemadrugs kana kuti, asi akagarwa nemweya iwoyo, kana kuti shavi racho regudo vekumachechi vanoti idhimoni iro rakagara paari. Saka dhimoni iri ndo riri kumupengesa, zvekuti kana kuri kunzi akawana munhu wechivanhu anokwanisa kuti gudo ringe richigona kutaura, sezvo munhu wacho paakaurawa zvinonzi iye akabviswa rurimi kuitira kuti asazokwanisa kutaura kuti ndiri chikwambo ndiri kushandisiwa. Saka gudo iri rinokwanisa kungotaura chete nemunhu anenge achirishandisa. Ndanga ndiri kuda kuti ndige ndichisunungura hama dzangu dzose nevakadzi vose avo mukoma vane mazita avo andakanosiya muninga, because as long as ndakanosiya zita rako muninga, hauna chaunokwanisa kuita muupenyu hwako chikafamba. Unenge uchingotenderera uri panzvimbo imwe chete, as long as zita rako ririmo muhari. Ndiri kuda kuti ndige ndichisunungura vanhu ava, because ndine mamwe mavisions avo andinoona. Mavisions awa andinoona mukoma zvingazonditorera zuva rose ndichikuudzai, but ndinoona ndichitambudzwa nekushungurudzwa mushure mekunge ndafa. Nekuti pavakadzi vose avo vamwe vakafa, avo vane mazita avo andakanoisa kuninga, vakatondimirira kutaura kudai, nekuti vari kuti kana vasvika kunzvimbo uko kwavainge vachifana kuti vange vachinonozororera, vari kunzi dzokerai panyika munopedzisa mabasa enyu amainge muchiita. Saka vanouya kwandiri vanenge vachichema
neni kuti zita rangu iro rawakaisa muninga ndo riri kunditadzisa kuti ndinge ndichinozororawo nehama dzangu. Iniwo wacho mukoma handikwanise kuti ndivasunungure vanhu ava unless kana kuri kunzi ndikawana munhu anenge achiziva zvaanenge achiita anokwanisa kundibatsira. Otherwise mukoma ndinokwanisa kuzototanga kutopenga because mhepo dzacho dzakawanda sezvo ndisina kuzokwanisa kuzodzokera kuMozambique ndakadzingwako ndainge ndava kungobetserwa nen'anga dzakasiyana siyana. Saka ndine zvibhegi zvakawanda, mimwe mishonga yandakatora ndikasazoshandisa. Saka zvose izvozvo mukoma zvinhu zvekuti zvakatomirirawo kutopanduka. Saka kana ndikazonamatirwa nemunhu anenge achitora machanzi ndinokwanisa kuzotoswera ndava kutopenga. Izvezvi zvinenge zvakangodzikama nekuda kwekuti handisi munhu anonamata, uye zvekare ndiri kungoramba ndichingoenderera mberi nemabasa iwawawa eurombwa kana chiri sechigayo. Mukoma handingataure zvakawanda pamusoro pacho chigayo, but imistake yandakaita. Zvigayo hazvisisina kana basa, vanhu havachazvikoshesi. Yambiro yangu kune vamwe vanhu avo vanenge vachida kuzoromba later on, munofanira kuti munge muchizviziva kuti chaucharombera muzuva ranhasi mune ramangwana chinenge chisisina kana basa. When you post my story mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kune mazita evakadzi 500 ari mugomo avakanosiya mubako muhari zvakangooma. Let us try to speak with our brother mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.